Makadi varimi, nasi ndine mfaro. Pano pa munda kwa tiri kumanika lendi. Zitara ngulichinzi slide tomu. Pane munda wakashandiswa ZFC Maricho. Munda wakachena kudaya unaka na sora. Nekuti Maricho yakaita basi. Takatuma Maricho kuti iwo idzikisa dambudziko revarimi resora. Nekuti sora imhandu yemurimi. Saka muchaona kuti yebisaidi ichakubatsirai kusvika mukowe munda wakachena seizvi. ZFC tiripo pakubatsirai kuti muve negora kanaka.